iwewe unorarama sei panapa murume wako asipo. Ndoibva ndanyarara. Murume wangu ndobva azouya. Ndobva angoona magariro yandakanga ndakuita naSabhuku. Akanga asisina kumira zvakanaka. Ndobva abvunza kuti amamwana mimi zvati pakanaka here. Vandati kutaura chokwadi. aSabhuku vanoti vakandiona vanoti makumbo ako akanaka chaizvo. Amai yake kwazire. Nini ndakanga ndine kwandaenda. Ava vakanga vari pachikoro. Mhenu handina kuziva kuti vaitawo nezvei. Ndobva vasvika pandiri. Ndobva vanditi bata panapa. Ndobva ndati ko Sabhuku mukuita sei? Zvikanzi iwe wakachena mastereki ndogona kungokurova izvozvo ndokutsemura. Ndobva ndikati alright mimi sikana mati munondirova munonditsemura. Chingondirovai ndokuti nyaya yedu yabvira chikakare. Ndobva vaita zvavakaita pangandiri vachindijunga junga panapa. Ndobva ndasumuka vandaenda kwanga ndaenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.